The platinum Kwarangwani. It's Platinum Prince. Rapa pasenda kwa unumwa wakushaya seiramwa paine madifenda kanganwa kuti rino Kambo samoda kurivhara kuda kudzondora rikapinda nemateya ndobva vanyara kipa zongosara akarara kuratidza atiziya na wishu isu panozogaya pashanda mangwara asi ndisu isu gobora gobora inokonzeresa ene ndine physics pakumanya uchida ukanobvunza vanokudza kwangu kuti uyo musamusiya chibana hongu paumumu ndiri mfana asa ndisi type inotambisa mukana kungoona pakafurika ndori bana pangoboka ndina mangwana shumba havana siki shumba havasiki ndo varidzi vebhundu bata mutambo patinoribata wakamaneti hati pakure mbodza plate ndipe jere ndiri bhiza rinohwina kupemberwa nemadzimai kunge china inokonzeresa ene ndine physics pakumanya uchida ukanobvunza vanokudza kwangu kuti uyo musamusiya chibana rabva pasenda kwa unomwa wakushaya seiramwa paine madifenda kanganwa kuti rino Kambo samoda kurivhara kuda kudzondora rikapinda nemateya ndobva vanyara kipa zongosara akarara kuratidza atiziya na wishu isu panozogaya pashanda mangwara asi ndisu isu gobora gobora inokonzeresa ene ndine physics pakumanya uchida ukanobvunza vanokudza kwangu kuti uyo musamusiya chibana hongu paumumu ndiri mfana asa ndisi type inotambisa mukana kungoona pakafurika ndori bana pangoboka ndina mangwana shumba havana siki shumba havasiki ndo varidzi vebhundu bata mutambo patinoribata wakamaneti hati pakure mbodza plate ndipe jere ndiri bhiza rinohwina kupemberwa nemadzimai kunge china inokonzeresa ene ndine physics pakumanya uchida ukanobvunza vanokudza kwangu kuti uyo musamusiya chibana inokonzeresa ene ndine physics pakumanya samoda kurivhara